Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi wazukuru azini asikufara wazukuru sindu beza Solomoni akara kujenera kuti iwepo Jerasi tanguranyo kundipata ngurai pali ndime kuchita toke hanzi inini handisikufara nekuti ndiri kuona Solomoni akunditi Jerasi sei kundibaya. Upanze zvakanaka ere? Solomoni ndiani? Solomoni mnina wangu ere Alikupi? akafa Akafa. Akafa na accident. Zvakanaka vazukuru zvinowanika izvozvo mukugara. Ndambodokhala nachakundima siva kukhala nachakundima pamwe pale ndivanza kukhala muntu akhala kumalizira udzapata mbazo akika muntu Musagare nechinhu mumwoyo nekuti magara nechinhu mumwoyo ndopakuzopedzisira mabatirana matemo svika maurayana nekuda kwematambudziko akafanana newaya. Simuinde muyo mwani mwepo mungakhale naufeti asi ulibe ufeti umbosa Jerasi pamwepo ufeti wanaona mbuti ufeti usenzeka. Hanzi musha menyu mukaite uloyi asi hamuna umwe uloyi unodarika uri pana Jerasi nekuti Jerasi muloyi muhombe. Ane zina Rastoni bana. Ane zita kunzi Rastoni ndiani? Rastoni ndanofanira. Rastoni. Jerasi alikuwa. Jerasi alikuwa. Shamwali yacho mwe ndokhala ndokhala. Shamwali ya Jerasi yandikutaura iyoyi. Makhala Mozambique nambodi anogara kuMozambique. ati iye ndokwanotambira achiyambwa kuMozambique. Ati isiwo star rake sho. Chabwena zikulu. Zvakanaka zikulu. Si pamwepa. Nekuti papa Jerasi mwe akakhala feresere bzvindu zvacho zvensene ndokhala ndopeza zvikusalira kuna Christmas. Jerasi ye achingoti afa sekuru alikuona zvinhu zvikusiwa kuna Cosmas. Cosmas mbanzewa. Cosmas munomuziva ere kuti amuzive? Mwana wa Jerasi wacho. Mwana wacho? Mwana wa Jerasi? Mwana wa Jerasi. Yakukhala kusalira nabyo. Sitso panopa kurodza wayamba kale kulamutsiwa nkhani ya usiku. Ndiye akusala nazvo nekuti pane zvinezvi ndakazvitarisa kuloya akatotanga kudhara kutomutsiwa mabasa eusiku. Akukhala kuzvipezera kutulo basi. Akutozviona kuhope dzake kana akalala iye. Tsopanopa kwakhala kwafereseri muntu mbozi akuyambambo basi kurodza pamwepo. Pane zvinezvi kuchingoti kwafa munhu wane iye akutotanga kutoloya zvaakutoziva kuti ndakutomuka inini. Ndinova zolo. Mukuzvinzwa ere vazukuru? Anazira Thomas ma. Anezita kunzi Thomas ndiani? Thomas. Ndova nzokolo. Ndiwe mzukuru? Ndakakhala ndikuyang'ana pamwepa nzokolo. Ndakagara ndichikutarisa so ipapa mzukuru. Ndakakhala ndikubva tsitsi. Ndinonzwa tsitsi. Si nkhani idachitwa na Jerasi panoyepa napoti nkhani yabwino. Nekuti nhau yakaitiwa ipapa na Jerasi kwauri wewe haisi nhau yakanaka.
akakhala kufuna kuloza nkhope yako iwepo ndo yankhala kuikha patsogolo. akada kuti aite mabasa yake kuloya usiku anotora chiso chako iwewe wetungamidza pamberi Wimba nkhala ndolera. kuinza nawe ndikusananguza Iwepo nzakhala kudabwa iwepo si abale wako akakhala kukwatama kukuphata iwepo. iwewe uchazoshamisika nekuti hama dzako idzodzipa dziri kufamba dziri kutofamba dzichitokubata iwewe. Iwepo chidabwa ati ndipano ndikuphatiwa thengo la nyini kulodza ndiri mbaluza lini mankhwala akipa ndatenga palibe. iwewe zvichitokushamisa kuti inini uloyi wacho ndakauona kupi mushonga ukaipa wandakabata hapana. Palibe mankhwala akipa ndikupeza ndaphata iwepo. hapana mushonga ukaipa wandiri kuona wakabata iwewe. Kuzvimba ndolera. kuzvinza zvandikutaura kuti hauzi. Siwe pamba umberera mondolo nzolo. nekuti iwewe unomberera mondolo muzukuru. Mwezvoonezvo ndizvozvokaona kuti hazvisi kana zvisiri izvo unotaura kuti hazvisi. ndizvo saka mukumisa kanhendo katsvaka Ndizvo shuwa. Shuwa ndizvo zvichaitwa chabwino nzokolo. zvakanaka muzukuru. Atiwana kuti akhale mbowana akhale mbobwinobwino palibe pamwemo. zvekuti vana kuti vagarewo mune zvakanaka hapana mushimushe Palibe. hapana. Sande man. Sande ndiani? Sande mwana wangu. Chongola nyori kuwerana. Se usina kuya naye kuno kusanda. Hakuna zvotoziva kuti tese nekuti mwana wacho zvaanoita manje pfungwa dzake dzinoita kungawo dai. Ndakamuudza kuti pane kwatiri kuenda saka tandisingazoziva kuti tichasvika kuno taingoti tichaperera kuipa mukatisiyira nemota kuyi. Si pamwe padzokolo. Hanzi nekuti papa pazukuru. Mungapeze ngati chitsiro ngati kufuna kwacho ngakhala ufuna mowa pamwepa. Kulodzewa kwakhala kuchitira kumwe. Hanzi mimi mungaone kuita ubenzi kwake motaura kuti kuna dolo zvakanyanya. Hakusi kuna dolo zvakanyanya kutoloyiwa kokuye kutolipana sande. Shuwa sekura kuzokuenda ikoko. Tsopano pamufurukana muthandizike nazo kuti. Saka pari izvezvi muda timubatsirike sei naye vazukuru? Ini muteguru ndinongaguru zvakutisiya nokuti ini chaito kuti ndiwane zvandingakwanisi kuzobhadhara ini handina. Ufutsi kufuna thandizewa? Handiti kuda kubatsirwa here? Kundibatsira munobasa teguru ndizvanondibatsira kuti chekuti munhu kana wabatsirwa anofanira kutendwa kuti amatabasa. Ungatadza bane pekutendesana kuti po panene handina chandinacho. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Iwepo pagamendo ningakubhadharisirini si iwepo ulibe kupita katenga iwepo kulodzewambo basi. Hanzi iwewe kubhadharisa ndingakubhadharise nekuti iwewe hauna kuenda kunotora zvinhu ukutoshandisiwawo mabasa akaipa. Aiwa ndatenda Remsoni mami. Ndimusoni ndiani? Ndiwe panzolo? Ndiwe mzukuru. Pana mankhwala yakuipa yandikupeza pamwepa yakukhala yakusokoneza mbuma pamwepa. Pane mushonga ndiri kuona wakaipa uri kutambudza mhuri ipapa. Simbumba ndakakhala ndikupeza pamwepa dzokukhala dzokuferesere pana mankhwala yakipa pamwepa. Remsoni Reni mbani? Reni ndiani? Baba wangu ini. Bonga sekuru. Ndi baba mdiki pandiriwo futi. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Ndingakhale ndikuleva lini nkhani zizinji pamwepa. Handingataure nhau dzakawanda ipapa. Sini pano ndakakhala ndabwera pale nikhala ndikufuna kuti ndithandize vanthu bzikhale bzakumalamala. Nifuna lini kuti ndikhale kuti vanthu akhala kupambana bzimwe vilimba bzifuna lini. Hanzi nini kana ndauya kudai ndinenge ndauya kuda kuti ndibatsire vanhu matambudziko avo agara apera ivo vanhu vacho obatana kwete kuti ndakauya ndoparadzanisa vanhu handiite mabasa akafanana newayo. Tinozvitenda sekuru. Pamwepo wati mtima wangu iri pano ndokhala kutsodzoka kuna iwepo Remsoni si zvimwe zvoda zvitengera weka. Unkhala kuleva weka iwepo kuti mankhwala imwe wadatengatana pamwepo. Hanzi ipapa pamoyo wangu kuti usununguke kune wewe Remsoni unotsanangudza wega kuti mushonga wakautsvaga sei nekuti zvinhu zvawakatora wega. Ndakautora kukatarira. Unatenga kwani?
katarira udazotirani ukodziwa kuti sei akati unochengeta pamba pako uchiuchengeta wewe kuti pamuyumba khala chichitirani kuti pamba pagare pachiita sei hanzi mugare zvakanaka tsopanopo pamuyumba kukhalarani pali zvinezvi pamusha pakugara sei hapasi kugara zvakanaka chani chikuchitika chii chiri kuitika pamba chiri kuitika manje ndakuona shiri dzichingotenderera tenderera pamba zvimwe zvibasi ndizvozvo chete chokwadi ndizvozvo tsopanopo ufuna kuti ukhale uthandizika saka pali zvino zvinoda kuti ubatsirike chokwadi asekuru zvokuvhara zvaurikuonesa zvikuru hembe dzako dzekupfeka dzawakaunza dziri kupi ndinadzo pano tingabweresa nzekuti toda unze ukhale zvokumaramara zvigare zvapera reza dzacho mwana dzacho segezere ndiwe ere wandishaisa kare ndiwe nyamapanga shuno ndiwe ere wandishaisa kare ndiwe nyamapanga wanyanya ndiwe ere wandishaisa kare ndiwe nyamapanga shuno ndiwe ere wandishaisa kare ndiwe nyamapanga wanyanya ndiwe ere wandishaisa kare ndiwe nyamapanga shuno ndiwe ere wandishaisa kare ndiwe nyamapanga wanyanya ndiwe ere wandishaisa kare imwe zvikuru pana dzina lirangu ranopedza kura rinoisimbano imo zvikuru pane zita imwe randiri kuona patanti rura rinoisimbano ndikutaura kuti noisi ndiani Noisi. Akusi kuti nosi. Nosi. Kana ari nosi asiri noisi nosi wacho ndini. Ndwebo. Yo nosi. Uribe mamuno yo. Ndiribe. Yo auna murume kana? Andina. Arafiresere. Akafa. Nimkara ngumba tsitsi ndo. Ani mamurabo ado wazukuru na mbodi muribe kimabwino munankani ofeti. Mumusha makaberekwa azukuru muna kumira zvakanaka mune nhau yehuroyi. Kuti mukhalembe bone bwino bankara balebe. Kuti mugare zvakanaka panenge pasina. Kuti ukhalembe kupezambo kubiri nkhala ikupatirira balebe bomwe. Kuti ugare uchibatawo mari inokwanisa kubatirira hapana. Kukhala wakubonera basi. Kugara kokungotambudzika chete. Imwe padzukuru nambodi kukumbuka ambo kuti zvimwe zvitanguranye zvikupatirira kwana sivano basi sivana nangu pamwe padambazera kuchitamba kukasera udakhala ukana basi. Hanzi mimi mega kutadza kufungawo kuti sei zvinizvo zvingoramba zviri kwatiri isisu chete asi kune vamwe vakatomboedzawo kuita zvavakaita. Ndosaka ndateera vakuru pavakauya ini ndandisipo saka ndakazoterawo nezvokuti ndizvinzvirewo. Chabona nzogoro. Zvakanaka muzukuru. Ine pano muntu amfuna tandezeka nobamuthandiza zvikhala zvokumara vangu. Inini munhu anoda kubatsirwa ndinomubatsira dambudziko rogara rapera. Zvakanaka sekuru ndibatsirei. Vantu anzakhala kudabwa kuti zvimwe zvinojokera kuona. Si muntu palibe muntu adabadwa pose muntu nzachi. Nzungu pakubweresa muntu adabweresa vantu vensena adapambana palibe muntu adapose nzachi. Hanzi vanhu vachazoshamisika kuti zvabva nekupi asi Mwari paakasika munhu vakasika vachiti munhu wese pfungwa dzedu dzakangofanana hapana umwe anofanira kudarika mumwe. Saka Zinango zinzakhala zobwerera mambuyo para nkani yakurodzewa. Hanzi dzimwe dzinozodzoka kumashure nenhau ekuroyiwa. Shuwa sekuru akuzi kunyepa kwamabirero. Chabona nzogoro tsopano ndofuna ndikuthandizeni zvikhala zvokumara mari khani nyimbo ivozi ndinatendera mungu. Zvakanaka zvikuru apa zvoda tiri kubatsira zvigare zvapera apa chimboimba ichipo chimwe chete. Si pamwepa adzokolo. Zvimwe zvokhala zvokumara rini pamwepa si ndikakhala ndachosa zvimwezve wadzafunikana kuti jerasi zvintu zvacho zvibwere.
zvichosewa hanzi azukuru asikupera baba ndakabvisa izvozvi paidikana kuti jerasi zvake zviuye zvibviswe nambodi nkhani yakuchita yakuthawa imwe hanzi haisi nyaya yari kuita yakanaka yekutizatiza tsonopa ndakakhala ndikuyang'ana kukhala ndafunga tsonopa hanzi apa kana azvitarisa so pati angogara akangovhara pakufuna rine rikumwe kwache kupetiwe zvivito zvikatengewa hanzi haasi kuda tukumba kwake kuendewe kuti zvake zvibviswe tsonopa dzokoro hanzi akhala kuthawira kuti ni pano ndiribe kubiri vamwala kufuna kubiri vangu mundu ufuna imwepo ndikupasireni mankhwala mupite mukamuza abwere ndimuchosere fovhoro palibene open yacho yandikufuna ini pano ndikufuna kuti imwepo mukhale bwinobwino hanzi ipapapo azukuru ndoda kuti muite kana muchida ndoda kuti ndikupe mushonga muende kwaai monotaura naye mumudze auye kuno kundomubatsira mahara pasina mulipo waanondipa palibe open yandikufuna hapana kana mari yandiri kuda kuna jerasi tandiza basi ndoda ngomubatsira chete asi manje chikumbiro chatinalese kutiza kwari kuita munhu kwaka kureva kuti iye mumwe maka abvume anobvuma chakona dzokoro sienda kwasara niwamkhara zvakanaka muzukuru handisi mapuhwa mushonga here itani mukachita zvandakuzana nivangu endai munoita zvandakudza izvozvo anouya kuno sine pane vantu vanokhala ndikumbeza iye mtimo wacho akufuna kuthandizika pana nangu akukhala kureva kuti iwe zvintu zvako zvimwezvi zvikukhala zvikusalirira zvikuchosiwa lini zvimwezvi akufuna kudyera kubiri akufovhoro hanzi iye moyo wake pamwe pacho ndombosununguka kuti rege ndizvibvisise asi kune vamwe vanhu vakuzoenda kwaari vachinomufurira vachimuudza pfungwa dzekuti iwe zvinhu zvako zvazvibvisiwe uchabvisiriwa zvimwe zvisiririzvo zvinhu zvako zvichasara kudyera kubiri fovhoro uchadyirwa mari mahara iye ndimo wacho akufana kutsidzoka asi iye moyo wake waakuda kuti iye akwanise kuuya kuno tabatsirwe chakona dzokoro zvakanaka zukuru ndofuna kuti mupite mukamupasire mankhwala imwewo ndoda kuti muende munomupa mushonga iwoyo pana imwe padzukuru ndakakhala ndakuchoserana dzukuru muntu akakhala kufuna lini pomwe nkhani yakudzapati siwa nkhani zaufiti zimwezi wo nkhani yamudapata nkhani zaufiti zimwezi pankhala pakufunikana bzichosewe bzakhala bzomala bzachosewa mukhiwe nembo bzakhala bzomwalamala hanzi pamuri mimi vazukuru munhu ada kusiyira atu mabasa akaipa kana kuberekeswa mabasa akaipa kana kutungamidzwa kuendeswa pamberi zvikudikana kuti zvinhu zvenyu zvibviswe zvapedza kubviswa mocheneswa moiswa nyora kuti kana mangwana munhu haakwanise kuda kukushandisai futi mabasa akaipa zvichitaura kuti munenge machena hamusisiri mudhipatimendi reri here kumuka here mukuimva nkhani ndikuda vazukuru kuinza nhanda yandikusanangudza here vazukuru nkhani luna imwepo ili pano ninkukakatizana ndinoti ufiti ukhale kumalamala mmoyo mwanu imwepo si ufiti uli mmoyo mwanu nampoti mmoyo mwangeni hanzi nawo yasarira kwamuri mimi nekuti mimi ndimi munoda kuti uloyi ugare waperesesa mumusha kana kuti urambe urimo ini pano ndingakukakatizana nilina inini handingakumanikidzei sini pano ninkhala ndikubwerera kumambuyo kwanu imwepo nekuti inini ndinofamba ndiri kumashure kwenyu nipita ndindotsogolo handiende pamberi nekuti imimi ndimi muda kubatsirwa mukhala mukufuna imwepo ndizva ndikuchitirani basi zvamuri kuda imimi ndo zvandiri kukuitirai ikhali nyimba dzikule ndikufuna kuti mukatichite zvintu zvakumaramara ikhali nyimba dzakule muridzi ngaavhure iwepo zvako zviri pano
Iwo zvako zviri kuti. Mazwere kadzokoro mu. Ngazviuya Chitandinduro changu changu. yake yawo. Kupumira. Hanzi itai zvinhu zvenyu nokukasira. Inini kana ndanga ndauya ndinenge chida kukubatsirai ndichikasira futi kusununguka. Nyamabanga Juna ndiwe waitaisa gari ndiwe nyamabanga wanyanya ndiwe waitaisa gari ndiwe nyamabanga Juna ndiwe waitaisa gari ndiwe nyamabanga wanyanya ndiwe waitaisa gari ndiwe nyamabanga Juna ndiwe waitaisa gari Mazwere chitazofunira. Hanzi zvimwe ngazviitai Ikani nyumba dzoro, ikani nyumba. Nyamabanga Juna Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga Juna ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga wanyanya ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga wanyanya ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga Juna ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga Juna ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga wanyanya ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Nyamabanga Juna handichichi Andichizive zita rachiremba asekuru. zvakanaka Azvipese kuno kwenu. wachiona zvakanaka Chiona Chachokera kwenu. chabva kupi kubhegi. Lavani. rani Chakwenu. zvakanaka muzukuru nyamapanga wanyanya Uchinza kuti mwana chikunua nyama. handi uchinza musha uchikunuwa nyamapanga wanyanya ndiwe wachitaisa gari ndiwe. nyamapanga juno Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. nyamapanga juno Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. nyamapanga juno Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. nyamapanga juno Ndiwe wachitaisa gari ndiwe. handi tora izvi udzoserezvi Chitadzokufumira. itai zvakasira tora hembe dzese mudzoserewo Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu chamunohawe Randiremera zangu karande. randiremera changu changu iri Randiremera zangu karande. changu iri Randiremera zangu karande. randiremera
tionere mzukulu nkhani yakaipa yaunkhale kuphatisiwa na jerasi mwene nawe yakaipa yaonengo chibatiswa na jerasi waiona yang'ana wana khala kubalira pasi ngati mbambayira talisaone vana vakuperera pasi semambaira khala kusalira ndi wana tutatu basi kusaone vana 3 chete Shuwa seku. zimwe zone ndizvo zvevati Shuwa kusi kunyepa. naweza bwino zikuchitira hazvisi zvakanaka zviri kuitika izvozvi mburi zimbamuzako akubara njira nzako kubara kwete kuti mumwe wako akubereka iwe uchimujira umwe wako achibereka iwe uchimujira chete ubale zvinfunika nadini zvimwe ukamba zvidikane izvozvi zvimba nkhani kuti wainzana wandatsanangudza randiremera zango zango here randiremera zango garande randiremera zango zango here randiremera zango garande randiremera zango jamnura we randiremera zango garande randiremera zango jamnura we randiremera zango garande randiremera zango zango here randiremera zango garande wachione zvakanaka muzukuru hanzi ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndakutongaro ibaizo aiyeoe ibaizo ndakutongaro ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongo waroyi ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongi waroyi ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongi waroyi ibaizo aiyeoe ibaizo ndakutonga royi ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongini ibaizo aiyeoe ibaizo ndakutonga royi ibaizo aiyeoe ibaizo ndiri mutongi waroyi ibaizo aiyeoe ibaizo yakuna zukulu zvakanaka zukulu pamwepa pakufuringana mbuzi ziwiri zemuroko ibaba pakudikana mbudzi 2 dzeropa yakupita kushokesa yekena anozvipisisa zvinhu izvi zvose nepanze zvimwezvo zvibvise panze zvinsene zvachosewa nezvakuvhara zvinsene pazviri panze zvese ngatibvisei zvese zvabvisiwa izvi nehembe zvese ngazvibude panze zvese munango muri pachintu hanzi mumba muno mwana chose nemukakarira zvinhu mabhisiyo ndemenge mune zvinhu chete yakuna zukulu namborokarira chekuti mandikutandizana zvikare zvokumona mana zvakanaka vazukuru musagara nechekumwoyo ndinokubatsirai kusvika dambudziko rapera nepamwe pakuringana kumenariwa pomwe nambori fiti pomwe zakare kupira pomwe hanzi pamba nepamba pavanoti patewe futi valoya afane futi azopinda mukati memusha ate akakhala kupita na nzulu nofuna tagwe basi hanzi kana ada zvotopinda nemudenga ndinoda kuti adonhe chete watani zukulu pano ndikapona sikuru uyoyo kuti nditakule ndasasira kumba mainapo ka chabwino basi ndanako iwe nzukulu ribe nkhani yaufiti wewe hanzi we mzukuru hauna nawe uloyo wazvinzwa sinikopi yako ndiye kutengewa kukapa tsogoro basi hanzi asi hanzi fesi yako ndoyekutorwa achitungamidzwa pamberi wensene wana dzukuru akakhala kukwatama kupata wewe hanzi vese vana vazukuru vakafamba kubata iweyo
siwakhalira wachita iwepo ndi wachita mkulu ang'ono akukhala kuchita kuhamba nayo Anzonya iwewe ndio wasala mkulu wadiki wese ku wandanela. aya ndikupanza tiguru ndiyedza ndiyamburawo zvinhu zvese musha wene nomhuri yangu yese andinayo muno mutibatsiridzo tirambewo tiri vanhu tapera vanhuzi zvatikitiwe zvazvina kunaka munati masudzoka kana munanga nemankwara kule pamwe hanzi musati masununguka pane mumwe ane mashoko ekutaura here pamusoro pamashoko atoda kuvhunza pamushonga watipo kana taenda kunotaura najerasi tinozodzosera kuno here kana kuvhurikana rubwere kubwera kubwera ndofunani muthandize kuya asi chikudikana kuti auye ndimubatsire muze ndimbabwere ndimuthandize favoro palibe kubira muze auye abatsirwe mahala panango anthu angadza kukhala kufuna kuti ndipano ndofuna kubira ini pano ndofuna kuti ndikubira dzikulu pamwe vanhu kuthandizani mwepo mavuta mukukumana nayo akhala kumaramara pamwe vanhu vangazofunga kuti ndikuda mai aiwa ina ndikuda mai da kubatsira imimi dambudziko riri pamuri gare rapera ndabona dzikulu mushonga wawo ndio anofanira kuwajera swachanditi nabodi zvimwe ambida kare vanayo mukwaya unoara mutumbu aiwa kwete izvozvo mushonga uwu vanoenda munotaura naye vanawo muhome mavo ivavo zvabona zvakanaka vazukuru pamusoro isekuru pana sande uyu todii ava sekuru ngauya timwe jakubasira namakwara dzikulu Anzi ndakupa mshonga zukuru. unochitatani kumasiwepo udateneona mfiti mati hanzivo muzukuru wakaita sei maziso akatemewa nezuro mabasa yawo. panapa akadzi vai ambuya vakauya nemurume wavo udateneona mfiti Nezuru pana mayanga mabasa yawo angaita saka ndikatura kuti muriwo saka ndiwo wada kubatwa kukupira kuti atenge muriwo. zvabwino dzikulu zvinkarambo kunobwino zvinsene nekuthandizana dzikulu mujabasira mankwala zvinsene zvakhala zvokuramo buri mwino zvakamalira zvimwe zvakakhala zvachokewa mwinsene mukhala mubasira mankwala dzikulu zvakanaka vazukuru aiwa zvese